Mbuya. Chi. Ndauya. Mauya kuzodi madamwana nguvai. Mbishide fichi kwa muri. Ai wambuya. Pachibasa basa chenyu shi. Shibasa basa chi. Chukufamisa mashoko. Imadi motora mashoko pana hapa mwenda na huko. Motora huko mwesa huko. Motora huko mwesa huko. Dupe ndugula kukusumzira eka. Tuna zvigare zvabuda pachena muraini muno kuti uri responsible nenyaya yemedia ndimi. Mondi shure imba parasi. Mondi shure. Saka chamuri kutaura muchikwedera kwedera chii papa? Aiwa, mbuya. Kasamuzika. Kuziva kuti kudii? Vose vamunoona vaya pa radio, pa ma TV, vakabata makamera nezvibhuku vachinyora. Haungo papindi paya. Vakadzi vose nevasikana vose vaya kuti vapinde paya. Pane zvavanenge vatoihwa navakuru vavo namabhosa. Saka imi ndungoti chingondi kaindaika. Hey! Iyo ya muri kutaura ndeinonzi sexual harassment in the media fraternity. Ini handinyarari kana maisimbowa kana kuvona vanosinyarara ini handiti izvozvo. Ini ndinotaura ende ndiri nyere ndinotaura ndinyarari. Chikazoibva pano. Ai wangati. Ibvai pano ndinokusungisa iva Vharazipi mazuva. Munokwera dzazo kwera dzachena izvezvapa. Ibvai pano. Aiyo.